Halo Mashemarians makadiko mandirovera zvokwadi tinavo babaruva nazizishero pano. Aiwa tinofara tinokutendai shuva yedu wene zvakakatitira panambi yaRuva mazvitai saka tatizoona tatachiona timu inire chikwere chavo cheairtime chekare kare tatirega ndinodarika ndichivapa saka vabva vatiudza kuti kunozodiwa ndofunga $11 yaRuva yegraduation. Saka iyi ndo mari yani babaruva tiribatai muverenge kuti mari iyo ende ndinofara na mama vatiudzawo kuti pandiwa mari $11 saka tauya nekuno hatiri kutenda nezvataudzwa nametemu namama saka mama tawana mari. aiwa tinokutendai. inonzi graduation anograduata musi wa24 kutumirai mafoto kaagraduata musi wemutsidhidzi auya akachenawo vasikana unoti misiomba mastatus zvonakidza kamubaruva makubvisirawo vana andimona manje ndosakanakira basa. Tinofara shero gara navo babaruva chengetai basa ikono ruva unograduatawo sevana chikwereti hamuna kana chikwereti kuchikoro muri kubhadhara zvakanaka. Aiwa tiri kufara iwoniseiko uchita shawiro murombe uchikona kuenda basi tora kapiwa asi weseko uchirika vana vakaita takabona uyo saka mmoja wako mama mmoja pesa inakuwa ndio kwa mali na kwa babangu wakati ndio za kwa kwa ina ndio mzee sasa bado manu kwa azizo bora ripo ni ndizo azizo mungu ndio kwa mali ndakatini ndobuya ndakati wakachajisa ere foni kubooster foni ndakati andina ndikati chi ndakati uende nayo kusaka imichigadzira ichi simudza izvi iwe ndiwo unosimudza zvebaruva akazvikona ndemugadzirira meruva imichigadzira kasirai kuti moda kuzotongaya nhasi memo zvinotofamba zvemi madiko seku tikuvigirei babaruva zva mamuchibikeko chikunhuhwira nyama arambe here uri kuramba here kugezeka wavachigeza imimi koni mageza mamuri kumunda makadiko sekuru kuri sei kuno ina musati mageza zvatoda kungoti tinde pachivi mukondo kuchekwa purai tinde tikasika timbondodazve vane mwana omudzidzirisei omuchichiri kuchitoko chakazvara ipi yacho
Sere vana vamani vanogerwa machini. Chakura wani. Chakura. Chakura zinyanga. Chakura zvokwadi. Vara. Vana mai vacho vaendepi? Chakufanira Zangapi? Chimakaita makoko. Saka izvozvi tadarika nepachikoro tichiona medhimvere pana baba kwana Ruva. Saka vabva vatodzokanzi kune inonzi graduation ichaitwa nevana vauniversity zvikanzi podiwa $11. Saka tatosiya taibhadhara kureva kuti Ruva haana chikwereti chichadiwa mbeu zvei iwe hatagoni zvamakumba achadiwa zvukwa mofana kutotenda mwana zvo ndotendaiwo muzukuru mwana ndakabekwa ndiwangu ndoti ndazvingatoa kumwana wangu kudi kufanira mazere kupe mazere unoda kuchema chii saka ndakawa kuti nyaradzo iri kwezvozvi tamunyika nhasi mugonyika ivise iwo zvinoripa vanouya vakaramba iwo hamba bheo vakarambirei zvipuni zvose zvakaita vakaenda nei yamboende mwina ukanazve mukadziye namakapu makapa akatengerwa Mai Ruva here ese angu inose nomudzimai angu ose zvipunu zvose zviya zvose zvakainda zvipunu zvenyu zviya zvakatenga zvipunu zvakainda hanzi ndambuya Mai Ruva iye wafunga kuti hama yake angatenga zvinhu zvose izvi saka chii chimwe chavari kuda kutora futi vauda kutora mbudzi toida mbudzi yacho ndikati naa mbudzi iyo haidi saka hanzi toitora panyaradzo kwai panyaradzo pana kwai ndo pandoyandoitora chinoa mbudzi hatori mdzura ndingasani sina mbudzi hazviiti apo kana handiiti saka nhau yembudzi haizokunetse here yozonzi yamuka ngozi ihomuka ngozi yei anditi vanenge vachiti mbudzi yehama yedu ndehama ukasangoti ndozvaine mutangozi unoziva kuti ndiye mbudzi muzukuru ndiye inasinga inasinga yamaroboro ndiyatoziva kuti ndiye mbudzi yavo chaiyo saka panapa pana mbudzi yemaroboro hapana saka muchaita sei vakati toda mbudzi iyoyo hai havatori ndiwo mbudzi havatori muzukuru nekuti haisati iri inasinga haisati iri dzakasiyana sinoidzi imbudzi dzokupiwa kuti mupfuwe mbudzi idzi pano pamusha patoo mbudzi yakaipa ndeyomai asi muri kurya here mazuva ano zvakanaka muzukuru tiurya zvakanaka iwo wangu asati wapera mai murivo
muriwo muriwo to mazvamutotigana onyanyisa mito kaipanani zvezvatongosese vanhu hazvizowanyanyisa chiitei mugadzirire tinde nemikwachivi saka tikamboenda nasekuru namai Ruva nevana vangoendawo machivi ava mukapo vapeka torakapiwa asi usiko uchirika vana vakaita takabona uyo saka mmoja wako mamoti pesa kwa ndenda kwa mai na kwa babao wakati kwa ndio kuzisa kwa kwa ina ndenda mzisa sisi mali mali kwa azisizo bora ripo ni ndizo azisizo mungu ndio kwa mai ndakatini tobuya ndakati kwakachajisere foni kubooster foni ndakati andina ndikati chi ndakapati uende nayo kusaka imichigadzirira ichi simudza izvi iwe ndiwo unosimudza zveBaRuva azvikona ndemugadzirira meruva imichigadzirai kasirai kuti muda kuzotongaya nhasi tiitendaiwo mwana wenyu wakuike maimbozviziva here sekuti baBaRuva vachashandawo vachiuya nemakadhoni bani kuitira vamwe futi vanoreva nhema mukutanzi vana baBaRuva vanoshandiswa mahara muzvona kana munhu akazi zvake ungomutasaungoti wozinyararira saka iyi mbeu iyi takatozonotenga zuro kuti makomba ndovuka kana munomopota muchiita dhigaud heniyo imomo makatenderera yadi munongoutsawo zvimabagwe mune chi ukanobiwa mudai mukazvitira yakoti vanhu vamarichwadisozive zvikuti vanea kuti vanoita sei vane mageja vaya vanhu vageja kana une mari vanochaja mari handinoe nhema zvongoda varipo muchiwa mari nokuti vakauya negeja kavanova kwese takupedza asi mvura iri posinyirawo here mugoto ko zvinomazoororwa shuga hatitogoni kuzviigwa kuti hanzi yapera asi kana kana riti ndomo 1 cup kana chipera musine